mukugara kwataita baba vaiti vakaenda namainini kwa Harare mwedzi unotera ozotora mumwe mwana ndiwo madzimai yangu. Saka inini madzimai yangu payakakwira bhazi yachienda funga vakanopiwa tambo dzekupfirisa imba vachitengerwa nababa vachidzokera kwa Harare musi wachiroyo kumanheru kwacho ndabva kunoti maunira sangoro kwacho zvangu ndichisvika kumba ndikaona ambuya vasvika vakatsiga monani madzimai andinayo izvozvo amai vayo vakashaya havasi varipo pari zvino madzimai andikaigwa naamai aya ndo vane mwana aripo uyu ndiwanga asingadanani naye akawinzwa naamai uyu wandaidanana naye akabva enda nababa kupi kwa Harare ndikabva ndashamisika ndakati chipo chaitika tifambe nenyaya kuno iwe claim iri kuti iyo anzani kwasha andienda kupamangiswa pai ndiye mfana choba tipe nyaya mbomisa titaure tesi. Claim iri kuti ndoda pfuma yangu pavana vaviri kuti wawinaye nomumwe wacho wawakanyangadza mudzi kurati pana vana vaviri vababa wani wacho anaye wani wacho akamunyangadza bvamusiye pfuma yangu anzoda pfuma yangu naatezvara aimbonimirira zvenyu chikaitika pavana uno pfuma yawo here ukanyangadza wana wawo here saka wada upindure pamusoro ndichifambidzana nemadzimai yangu baba vangu ava vanga vari kuHarare vanova ndivati zvaraungana saka pamba pasina mukomana ndobva ndititsana ndoti mushande pambapa kuvakadzimba nokudaida nekutumire mari muchita zvise zvinodikana ipapo ndachifambidzana nemadzimai yangu ipapo ndofunga ndakafambidzana navo ndichiita zvese zvaidiwa nokuvakadzimba ipapo saka mukugara kwataita baba vaiti vakaenda namainini kwa Harare mwedzi unotera ozotora mumwe mwana ndiwo madzimai yangu saka pokutanga vakaenda nani namainini vakaenda navo ndasara ndichiita basa zvangu tiri pamba ndobva vadzoka amainini vaipa vakadzoka kumba ndobva vachititsana izvinoenda kuchitakura madzimai enyu anodzoka mwedzi unouya ndakusirai mari munotenga magamu mupfirire imba ndobva ndasara ndichita basa rii saka inini madzimai yangu payakakwira bhazi yachienda funga vakanopiwa tambo dzekupfirisa imba vachitengerwa nababa vachidzokera kwa Harare musi wachiroyo kumanheru kwacho ndabva kunoti maunira sangoro kwacho zvangu ndichisvika kumba ndikaona ambuya vasvika vakatsiga monani madzimai yangu ndezvokuti madzimai andinayo izvozvo amai vayo vakashaya havasi varipo pari zvino madzimai andikaigwa naamai aya ndo vane mwana aripo uyu ndiwanga asingadanani naye akawinzwa naamai uyu wandaidanana naye akabva enda nababa kupi kwa Harare ndikabva ndashamisika ndakati chipo chaitika ndobva kufonerwa tezvara wangu nababa naamai sabhu ndobva kufonera ndobva vauya ko chichaitika zvikanzi ndoda kuendesa Susan kupi kwa Batola kumunendesa Susan kwa Batola andi musikana wake ndiwandinaye kunogera angari kumboko zoti adokerwa ari kumboko tsisandiudza kuti banguru wanga uri kunoku ndobva vasvika zvikanzaiwa mwana musikana waya chindudza kuti anzi ndabatwa nabanguru aiwa anambobata ibenamai kopa ndabva ikoko nditandana naSimoni ndambosvika kwanga muri here asi waona kudya zvomukati ini anoziva zvemukati nokuda kwokuti tagara kudaro ava vakabva kufonerwa baba kuti mwana wamukenisai kwandiri asi ide ndomusikana wake musikana wake andiwandatakura kunoku kochirudzwa icho kuti ndichitora uyu ndichienda naye kuHarare kwandiri imuchiendesa wenyu ikoko anditi baba wakabva kuti musaendese mwana kupi ikoko vanova ndivati zvavangu ndivakafona ndibva wadzoka fune madzimai yangu yanga enda naye kuHarare yaye ndibva waya navo vachisvika navo pamba zvikanzi Cynthia unotoenda kutora Susan akaenda kumba kwako uko
anditi adzoke kuno tibvunze kuti chii chakaitika. Ndave nehembe dzake dzaakaendeswa namai vake ikoko, ndobva auya kutorwa Susan ndobva aendeswa kumba. Susan chii chakaitika? Inini ndasingadana naBato leni, asi amai ndivo vakandimanikidzwa kuti chii endai kunoda kuti Bato da vaita basa risiri panapa. Anditi saka inini ndotorewe nani naiyo ndoda kuti madzimai angu amanje amai vava hapo vanasheka ndini vachiva basa randikaita paipai. Baba vakatora ichi ndazviona madzimai ngova imwana wenyasi uno wakaita sei wakaita vana ndo baba vangu vadzoka manje pakwarara atezvara kundwa atezvara vangu ivavo vanhu kuti ndo baba. Saka iwe ndo kuti mukadzi wako ndo madzimai angu yaripo. Madzimai wewe kuno ndobva vandizoni madzimai angu iwe tezvara ibva ibva yako hauna chaundaira haisi yako simuka zvako simuka ndobva vandizoni chigara pana mama no pazvinodawo kudzidzisa ndoda kuti usataure asi utaure. Mukadzi wako ndopi? Madzimai angu ndiwe naiwe ndiwo mudzimai woyo akadano vanhu vangani kumba kwenyu? Akadana neni wani. Mboenda naye panzewo sataura ndobva ndati ndobva vaenda uku ndobva vanzi madzimai makaendesa ndi mwana wenyu uyu anditi makati wangu uyu hasikwanisa kuenda kunounda muti akaenda kuHarare rayai mwana wenyu amaendesa kupi uku kwasiye zvaakaita vaida kuti asumuka norwa Susan yanga awiswa kumba namai vake we bcause ambuya wangu ndovakauya vakatakura bhegi vachida kuti vamusumukire zvikanzi kwamai mada kundorwa sei mimi ndiri makandifurira ndiite zvipi izvi madzimai yangu yarimo manje mumba manje vari kunzwa zvese ndaiti pamuzwetwa nomukomana wangu akasara chidana neuyu anga amai apa wakandondabuda nababa ndaenda kubva waendesa wawo kupi uku kudai so ndokutsikirira mwana wawo wekuti murova anzi varangiwe nababa we kudai kuenda kumabhoro kudzoka kudzingidzana ndozomubata toka kumurova achichema ita amai ndimakandifurira kunhasi uno makuti ana baba iwa ndazviona kuti ndo zvanga makaronga. Iwe Susan ukaenda kumukomana wauya ndika dzoka nesinhu zvako gara papi. Iwe Cynthia mangwana kuperekedzwa natete wako wakanosiwa zviri pamutemo kumukomana wani wako. Izvi zvakaitika ndabuda zvanisuzvi lezvi nditezvara vangu vari kudaro ndobva kwaSusan ndobva adzoka pamba. Cynthia mangwana yacho ndobva aperekedzewa nani naatete ndobva auya kunosiwa kupi ndobva auya kunosiwa kumba Cynthia naatete zviri pamutemo. Angawiswa naamai vake vachiti uya neamai vasipo uyo asawa nemurume ndobva nzichigara namai vako papi iwenda kumurume wako ndapedza. Saka nezvandichada kuzoona futi zvinzi zvaitika futi izvi nyaya yataita panapa ndaiperera papi pano ndofunga ikatwa 2011 kusvika pari zvino pane 13 years zvaitika. Amai ninova nemhuri dzavo nevarume vavo indani mhuri dzangu ndakabva tayapedzwa nati zvaraikadaro. Saka nhasi nomanje ndikuzoshamisika ndawingiwa nesamoni zvakanzi mungodewa kwachifinya maropa tata toteva tinoenda ndo iri yatoita chingamira. Ndobva Darweni uchida kuenda kusakare panonzi paLavini usati wasvika kuTabex kunoku uchangokwidza pakoti apo. Nhasi handina judgment yako unodzokera munouya naatezvara wako wese musi wa31 endai zvenyu. Uchataura musi wa31